chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Po! Rikiti vu nasi makabatireko muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe. Ndiri mukati mekufamba turi kuitika matima nawo senyika ino. Yes. Muri yeZimbabwe nhava inenge yakazara. Inenge ndinadzo dzandiri kufamba nadzo chikonzero dzinenge dzakazara. Regai ndiri vanichiti mashoko muri yeZimbabwe. Nyaya kana dzichiitika dzinoitwa nemi vanhu kana dzaitwa nemi vanhu dzinodzoka kuvanhu zvakare dzadzoka kuvanhu dzotongwa nemi dzogadziriswa nemi kureva kuti zvose inyaya dzinoitika munyika but dzichiitwa nevanhu dzichitongwa nevanhu. Ndizvozvo chaizvo. Kutuka nei. Hatisi. Kutuka nei. Hatisi. Saka ndiite sen. Tife murani. Rega muri yeZimbabwe ndikudzira zvandikabata zvandinazvo panguva ino. Ndine nyaya muri yeZimbabwe iri kuitika paruwa. Kutaura kuno kwatiri kuita muri yeZimbabwe handisi kuti yasvika papi. Nezuro payanga iri yange yakamira sezvizvi kubva nezuro pane svikiro kana kuti mhondoro yakabuda iri mukati mekureva kuti izvo hama dzangu ndakafa asi pandakafa ndakaurawa ndakadochererwa pamaravu kana kuti pamarara enzvimbo iri paruwa ndokubva fafamba nezuro ndokushevedza mapurisa ndomwe utungamiriri ndokusvika mukati menzvimbo yeparuwa ndokusvika ipapo ndokumira asi nhasi wasodzoka vanhu ava nguva yendapedzesera panga vasisina mapurisa but vanga varipo vega vakuratidza kuti vakuda kuchera kuratidza kuti ndepapi pane munhu ari kunzizo ndopa akafutsirwa. Imhepo iri kutaura. Imhepo iyo. Okay. Masana mhepo dziriko. Right. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe iyi yakaitika kwandinoshevedzera kuti kulala pansi. Ichi chikupisa ichi. Musadaro. Ichi chinondiremera. Musadaro. Ndati chinondiremera. Saka toita sei? Ndikati vaudzi. Mhuri yeZimbabwe mwanasikana akasungwa nemapurisa. Baba vachisvitswa shoko rokunzi mwana wenyu ari kukamba. Vachisvika vakadzoka vasina chavataura. Nenyaya vakati handina chandirokwanisa kumira vachinzwa nyaya yacho. Mwanasikana akasungwa nemapurisa. Yes. Okay. Kugeru. Ndokukulala pansi. Ndokubva akandwa mukati. Baba ndokutumirwa shoko zvikadzi muri pano mwanasikana wenyu akakandwa mukati. Yes. Ari maoko emapurisa. Mwanasikana munhu akamboroorwa ndokuita mwana. Ndokubva asiyana nemurume wake. Ndokubva aenda kunogara panzvimbo pake pega. Ndingangoti mukwasha akarova pasi ndokubva pasi. Mwanasikana akasara ari pamba pake ari ega. Pandiri kutaura kuti inzvimbo yemaplots. Alright. Mukwasha angari plot nemwana wake. Ivo baba ava nemudzimai wavo vane plot yavo. Asi kune vanhu vakawanda vanogara ikoko kumaplots. Baba vari mukati mekufamba. Regai ndiendese zvomo yokubereka. Mwana wangu kusunga kuisa mujere ndiripo. Kana pane zvinodiwa ndishamiraka ndokuti muberekizve. Yes. Ndokunosvika kuvari kunzwa nyaya yekuti izvo mwanasikana uyu pamba pake pakabaya vanhu nemapanga. Umwe wacho atori muhospital zvekutoti panguva yacho zvakatooma kuti Mwari vanofanira kuti vapindire. Nyaya yakamira sei? Mwanasikana nyaya yakuchitaurwa ndiye kuti mwanasikana uyu anogara ari ega hapana murume chikonzero murume akaenda. Asi zvaanoita mwanasikana uyu anotora mai vake amai vakamubereka ndo vaanotora achizofa bedroom kumba kwake amai nemaboyfriends. Mwanasikana anopa mai imba yokusananira nezvikomba zvavo. Asi nzira yekasvika nayo kuna baba. Nzira yekasvika nayo kuna baba. Amai vanogara vachienda kumwana kuploti. Amai vanogara vachienda kumwana kuploti. Vachienda zvavo kuti vari kunoona mwana wavo. Achizi dambudziko kana kuti chitema kuna baba chikonzero. Mwanasikana ari kugara ega. Isokwadi. Vanofanira kuti vaende. Amai paurishidza ndikuenda kunoona mwana wangu kunenge kuchitori nechikoma. Ndakazviruka ndime kutozivana kuti izvo ndonyaya iri kuitika. Ndokubva varwisana kudaro munhu ndobva abayiwa nebanga ndiye zipapo. Mapurisa vashedzwa. Mapurisa vashedzwa kana chitakura ndobva asvitsa kuhospital but haana kufa. Kusvika nyaya yazokura kuti wacho ndaamai vemwana uyu. Saka ndini baba vachona. Ndosvita mudzimai. Nguva yese yakaitika zvino nokubayiwa kwakaitwa munhu nebanga pambapa amai varizviziva asi havana kana chinhu wani chavakamboudza murume kuti muri kuzviziva kuti kumba mwana asungwa nezvakadai vanga vakamunyarira vari mukati mekuita chikomba chakabaya chiye chikatiza chiche ndo chaitobvisa dzimwe mari dzokuzama kubatsira kuti vanhu vapinda mukati vabude. Baba vachibva vadzokera. Baba vadzokera kudaro vari kuti vakasvika kumba vachibva kuti kumudzimai
mazvinzwa here kuti mwana akasungwa? Yes. Chivati kwendabva unyoro huno asungwa ita sei? Ndoda kuti ndenge kuzvikanzi garaya pamama. Ndati mazvinzwa here kuti mwana akasungwa. Muda kuti tiende ikoko. Alright. Amusi kuzviziva here kuti mwana akasungirwei kana musikari kuti amusi kuzviziva? Amuzive here kuti mwana akasungirwei? Zvikanzi kudini nemudzimai? Saka kuchema. Zvikanzi chiendai munogadzirisa chi? Nyaya dzenyu. Ndabvako kumapurisa. But chiende munoende sei? Munogadzirisa nyaya dzenyu. Amai vachibva vaenda. Kuenda kwakaita amai vakatotakura bhegi kuisa hembe. Ndokubva vaenda kutaura kuni kwatiri kuti musikana akabuda anopona chidzokera kumapurisa ndirika. Munhu akabaya uyo ine banga. Anga ari mukati mekutsvagwa, but iko zvino zvakabatwa ari mukati. Okay. Ari kumirira kunzi munhu uyu achirikavha nyaya ichienda kukoti. Asi musikana uyu anenge achiripota kumba kwake kumapurisa kuti ndiripo. Amai ndoko vari kugara. Amai vane 21 days vachigara kumba kwemwana. Havasi kudzoka kumba. Baba every day vanofona vachiti mai mwana marara sei? Ari sei mwana? Kuri sei ikoko? Muri kugadzirisa nyaya dzapapi? Havana kumbofa vakabvunza kuti ndakanzwa kuti munhu akabayiwa nebanga chikomba chako kana kuti zvikomba zvako kana kuti mwana aiva paimba ndobva angonyarara kadaro. Havana kubvunza. Murume ari kuti nguva yareba ini ndiri kuziva nyaya Zimbabwe pane nyaya yeko zvino zviri papa ndotangira papi? Nokuti zvikomba zvese zviripo tu zviri kutaura kuti ndonyaya wangu mwana andira kumbomubvunza, andisati ndamubvunza. Mudzimai wangu andira kumubvunza. Mwana ndakangomuti makasungirei mwana wangu? Achibva tanga kuchema kati regai titenge chaita kuti mubude, kana mchinge mabuda tozonzwa kuti nyaya yakamira sei. Amai zvakare vakatanga kuchema zvikanzi endai kumwana munogadzirisa nyaya. So amai nemwana vanogara pamba pamwe chete. Baba vari vega. Baba variga kumba nevamwe vana. Asi baba kuti andisati ndabvunza andira zvondataura. Kana kwana tezvara vangu andisati ndaenda. Ndiri kuda kubvunza pekutangira mhuri yeZimbabwe. Mangwana ndinonzi ndakatonga ndega. Asi chokwadi chakazara ndakazara. Hasha dziripo pandiri. Handiriya simudza mbada Tiruve pakadzikadzika. Simudza mbada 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 pakadzikadzika. Ra simudza mbada pakadzikadzika. Piorotapio. All my discipline for the pit and the pro. Fana to the package and the Turaima. Fana to the package and the Turaima. Waka you back to many cash. Waka you back to many cash. Simply Reporting. all my Reporting. to the heaven. To the heaven. To the heaven. Rigidi. Boom. Hey! Chinekeo. Kuri kwenyu baba chibambuza. Kuri kwenyu bosi Chineke. Mudzimai uyu akura sei amai ava? 62 years vana 4. 62 years. Kusanganisira 1 akaroorwa ne1 akaroora. Akaroorwa mwa atori kumurume vasikana vaviri, vakomana vaviri. Pavasikana vaviri vapo 1 ndiye akaroorwa akadzoka, 1 akaroorwa akaenda. Kozoita 1 mukomana ari pamba ndiye ari kufamba ari pamba chete asati ave nemba yake. Vamwe vese bo. Ya, mapisa mustudio. Zimbabwe vaterere manyama 0713938538. Kunyuka nebasa rako nokuti zvakarongeka. Paka. Sanyati. Chakusanyati chiri kuti kudini? Muri yeZimbabwe. Nyaya yekusanyati yakamira yakadai. Pane mukadzi akaroorwa nemurume wake. Ndokubva aite vana 3. Muri yeZimbabwe hakuna chakaenda kana katatu. Hakuna kana sendi. Asi vane vana 3. Mwanasikana wokutanga nova ndi mukuru atori grade 5. Right. Kuti grade 5 kumashuri kwake kune vamwana vaviri. Vese vana vari kuenda kuchikoro. Asana chakaendesa. Vabereki mukadzi vanosangana nawo zuva nezuva. Ende vanogara mudhuze womwe chief wavo mumwe chete asi vagare same village. Murume uyu akazotora umwe mukadzi. Ndokutounganidza vanhu ichitozikanwa kuti ari kuno kunoroora.
achibva kunoroora ikoko akatobva achitaura mashoko kuti ndiri kubva kunoroora. Mukadzi kana karongeka anoroorwa. Ndiri kubva kuroora. Mukadzi kana akarongeka anoroorwa. Uyezve kurongeka kwemukadzi kunobva kuvabereki nekuti gavi rinobva kumasorero. Hey, ari kuudza mukadzi wake. Mukadzi akangosumudza mashoko aya kuti mama zviripi? Ndaifungidzira kuti kushaya kwedu murume wangu anotowana chikonzero izvo zvakatinoroora mumukadzi wakatobvisira mari. Imba yatakavaka munozana nechimhanya nezvidhinda iyei. Imwe rumu yatotorwa yapiwa mumwe mukadzi. Mai vake vachibva vasvika ipapo zvikanzi ndasvika mukwasha asi ndike kupedzisira kuti mukwasha nekuti kunyarana hapana. Wakandituka. Kana wakati kurongeka kwemukadzi kunobva kuvabereki uye zvega rinobva kumasviriro unoreva kuti kumasviriro tisu hatina kurongeka. That's why siri kuroora mwana wedu. Right. So mashoko andiri kutaura ndeyekuti haushandise mwana wangu nenzira iyoyo. Haushandise mwana wangu nenzira iyoyo. Kubva nhasi handisiri mukwasha. Pamba apa pane muti wemumabros wakamira uripo, muti wakakura une mumvuri. So pamuti uyu pakaroverwa chinenge chisimbi, noti chipikiri chisimbi chokuti kana mune zvinhu zvamunoda kuturika zvinogona kunyatsokwachikirwa zvakanaka nekuti simbi iyi inenge iripo but yakaroverwa pamuti. Amai vari pasi pemuti vari mukati mekupenga nekujika. Mukwasha hana zvakataura, angakanyerera zvake. Amai vari mukati mekutaura zvavari kutaura. Ndokubva vangofamba ndokuenda pasi pemuti. Vachisvika pasi pemuti ndokubva vabvisa hembe yavo yemukati. Ndobva vakwachikira pamuti uyu. Zvikanzi ini kugara kwese kwakaita nemwana wangu zvese uchazvipedzera apa. Hembe yandabvisa ndikaisa pasi pemuti iyi inoratidza kuti kunyarana kwadarika. Zvinoratidza kuti watondionerera asi ndakuenda. Kana uchida mwana wangu uchamutevera ndakuenda naye. Ndobva vati kumwana wavo andi mwana akati mama regai nditore hembe. Zvikanzi hauna hembe yaunotora panapa. Kana dziri hembe tichatambura zvakare chinokutengera dzimwe hembe. Ndokubva vaenda. Vaenda mukoma KB pamuti manheru pahembe yechipfeko chakasiyiwa cheshe namai iyai. Yes. Chinenge chakatsvuka moto. Kana ari manheru chinotsvuka moto. Fire. Moto. Saka zvakazoitika mai ndezvekuti rimwe zuva mukadzi uya murumu maisiwa mamaitwa murume wake akabuda ane kwaakaenda achibva sara akarara ega. Usiku achipepuka ari kuona mumba mune light makatsvuka moto. Pai paka pakatsvuka moto ndovharidza mhere ndovanorara mune imwe imba iri pa next door. Mangwana makusena chiudzana ngatinopinda tinoona ari kuona paya pamuti paya chipfeko chihapana. Paanga achiona paya paine pakatsuka paya ndopaona chipfeko chechirumba make makarara akavhara madhoo. Ndo machave. Ndobva arege timirire murume kana waiti zomudza zvaitika anga kutongera ku next door achimirira murume. Manheru vachona iwawo kumba kwakaenda kunorara ikoko ndoko vakaona chipfeko ichocho. Saka chiri kutevera. But izvezvi murume pakazodzoka chapo pamuti. Chadzokera pamuti. So amai vachona vachibva vadzoka zvakare vachibva vaenda kwaSabhuku. Zvikanzi Sabhuku, kana mwana wenyu aichida kuti ataure neni ndiri kuda mombe dzingoraundi 5. Roora rarangu rakakwana obva aunza. Zvekuti achagara nemwana wangu kwedu. Zvandiri kutaura ndezvekuti achaunza but mwana wangu achagari nawo. Kana asingadi ngaregetse. Masoko ari kubva kuna Hambuya. Hanzi vari kuda mombe 5. Nemaroro anofanira kuti aunzwe. Anarobe pane list anazo but haana chakaunza. Saka kana kune zvandataura ipapo zvimwe zvese hazvisina basa but ndikuda rimwe roora rese nemombe 5 chete. Right? Asi mukadzi wake achadzukiko. Nezviri kumba kwake ikoko ngagare nazvo achazvidi. Asi kana ari mukadzi uyu garai mamudza hake kuti kutamba nenguva kugara ipapo. Hapagari. Mai nini vachangosvika. Vatonzi hapagari. Saka izvo zvinozopana zvauri mukadzi atonzi akutoti noinda kuti sei ndakuenda but chiiko chakaitiwa naambi ava chokuti vanobvisa chipfeko chavo vachiturika pamuti wepamba pemukwasha. Pakaipa. Panoitwa sei ipapo? Chipfeko chichiri kuwanikwa. Chichiri kutsuka moto. Usiku. Chakaonekwa mumba mamai nini chikazowanikwa chiri kumba kwavakaenda ku next door asi chakadzoka zvakare pamuti. Saka tisikuziva kuti chii chiri kuitika.
Isanyati. 0773238096 0773238096. 6 minutes to 12 ndo pafika nthawe pali manje ZBC National FM Harare. Sando kuna sekuru vekubirwa foni awo ngava ndipewo kamunamato sekuru awo nekuti mwana wangu akabirwa ka foni nezuro mu Harare imomo linonzi itai mutema shamba moto ndili kunoku kubohera kuliseko kubohera nasi National FM Radio. A minute to 11 o'clock. Hansi kudini koche mu Harare. Paka. Harare. Plus 263 Inzwa muri ya Zimbabwe. Pakaita mukomana. Ane makura nukuna kudarika 10 ndo kubva famba se mukomana se mvimi ndo kusangana newe mai waninga shwedza kuti mai chikonzera munhu atori nemwana uye zve atori munhu mukuru kwamuri ndo kukanda shoko asi makandira no shoko ndiye kudana nezve mumugwagwa ndo kuvimbisana kupanana mari vambisana kupanana mari akatara kuti panana kudaro mari hapana mari yakazobuda ende pane mashuko kuti pakazoita tumo mashoko tokuharasana to akazobva taakutaurwa nemukadzi uyu kutaura kuri kuti munhu yeZimbabwe garirai padhuze nokuti kune munhu akafa nezuro ari kunze nevanhu asati afa tichamumutsa nezuro kwakauya mumwe munhu akazama kumutsa yei Baba Isabero yei muri kuti chicha kusvikira munhu atakurwa kuenda kumochari izvozvi kune munhu zvakare mbuya wechikuru ari kuti haana kufa ndomutsa munhu regai ndipinde zvakazara mukomana uyu adanana nemusikana ndokubva vawirirana vanoti vakaita zvavakaita ndokubva vachechana mari but mari yakataurwa apa yanga iri 20 US ma10 maviri 10 euro shibwiri bini 4 vawirirana kudaro hapana kuzobuda mari apa zvapasina kubuda mari apa musikana ane zvakaenda kanoita mukomana ndokutaka kurwara mukomana taka kurwara kudaro ndokubva veukama vaona munhu asisatauri vataona kuti asisatauri ndokuenda naye kwavakanoenda vaenda nekwavakanoita kwakanosvika achinohetsura ndokwakwanisa kutaura kuti aiwa ndakaita zvakati nemusikana akadairezvo vanhu vachibva vamuziva mukadzi uyu veukama vachibva ndokunaka seti kumukadzi vaenda kumukadzi uyu ndokusvika ndokutaura naye zvikanzi aiwa ndipei mari yangu mari yandakachaja yanga iri $20 asi veukama vakaunganidza mari ndokuunganidza mari inosvika kuteka mboharasa mari yangu yakanonoka ndakuchida $50 10 euro shibwiri bini 4 wakachiwemba kiminiyal mari mazuro kuswera zuro yakamboitika pachihota iko zvino zveyamo Harare zvadaro vababati veukama pavakangobva vachiti mari yanzi ya50 regai tifambe tite sei titsvage mari mukomana chibva tandaza ndobva afa afa kudaro ndokuenda kunomushevedza mukadzi zvikanzi aiwa haana kufa ndikasvika anomuka ndati inogona kuita sedhirama nyaya nditira ndembo kati meguta reHarare vari panzvimbo izvezvi hatifambidzane nenhepfenyuro namba munoiziva tienderere mberi zvadaro mukoma KB mukadzi akashedzwa aenda kunotorwa mukadzi uyu akabva ati pane pandoda kuenda ndakuchikupai sekuru apa zvinhu zvangu zvinofamba nemumhepo sekuru enda munomutsa munhu ndakufamba nevamwe sekuru kuenda pane chitona right hamai kumagunde kumagunde hamai kumagunde kumagunde yakaisa musutu kumagunde kufamba uko vakanaka kune chitona vasvika sekuru vaya vaita zvikanzi pane action yemaona here ya ndiona singa pane action zvikanzi pana ripo zvikanzi zvakuda muridzi izvi mukadzi ndokuenda kunotorwa amboda zvikanzi pakaungana vanhu kudazvo chizvikanzi aiwa toda kuti utibutsire munhu wati munhu mupenyu mukadzi achibva asvika mufi ndokuvhurwa blanket kubva kumusoro kusvika nyaya ndiri kutaura mhuri yeZimbabwe ndiye munarume uchari izvezvi vanhu vakatoungana parufu izvezvi ndobva taka kukwisa salt kubva pachesi kudzika kunosvika muwest achishevedza nezita Peter zvikanzi akufemaka zvikanzi no hapana chinhu chikufema hapana munhu ari kufema so akazati rege pane zvimwe zvandafanira kuti sei ndiite ndobva aenda so kutaura kuno kuti nezuro munhu akazotorwa ndokuendeswa kumochari aenda kumochari zvakare pane vamwe mbuya zvakare vanenge vechikuru vataura nhasi zvakare zvikanzi aiwa munhu haana kufa vafamba zvakare vachienda kuhama dzemunhu ndo vachatanzweko zvinonzi kuti iwo vari kuti kudii but munhu akaendeswa kumochari rini nezuro mati zvakaitika musochi dzanga
tiri nguva pakasangana mukomana uyu nemudzimai uyu. Aiwa dzemanhero. Right. Mukaziva kuti isaidi piri Harare. Kushe wekunze. Kushe wekunze. Kushe wekunze. Mukomana asvika pamudzimai uyu vakawirirana. Vakachajana mari. Mukomana mushure kamekufadzana kwavakaita mukomana haana kuzobvisa mari. Asi shoko iri kuzvinokwa rakubva kumukadzi nokuti ndiye mupenyu. Good. Asi mukadzi mukomana akazokwanisa kudzave kukama kuti kumunhu akadai chinova chinhu chakaita kuti vafamba chinotsvaga chi munhu uyu kureva kuti vanhu ava ichokwadi kuti vakambosangana asi pane zvavakawirirana pane zvavakakonana. Right. Vatadza kubhadharana kudaro mukomana achibva aenda. Vakachinjana mashoko. Mukomana achibva aenda kudaro ndo pakatanga kurwara. Angasataure. Mukomana anogara nani uyu? Anogara newe ukama. Mwana sidati roro. Okay. Anogara newe ukama. Right. Atadza kutaura kudaro mukurwara ndo makazoendeswa kuti anobatsirwa. Pavakaenda kumubatsira ndo pakatanga kungokosora. Atanga kutaura ndo pakati pane munhu wanakati ndo pakataura mukadzi uyu. Okay. Ndokama kati tinomuziva handei. Ndokufamba vakaenda ikoko. Vaenda ikoko mukadzi achisvika haana kuramba. Achibva ati icho kwadi but ndoda mari yangu inini. Takaenda shejana mari. Aende vabereka vakaenda kare vaine mari inokwenda kuti iyo 30 years. Okay. Vasvika ne 30 years. Zikanzi yes icho kwadi but mari yatakaenda shejana $20 but mari yamaenda ishoma ninya kuti takambokonana toda 50 years. Vachibva ipapo funga ora usamonota sei kunowedzera mari mutumbo chivosara kuti sei uchibva wafa nesoro. Ndiani ndine suru manjo. Ndiani akakonfirma kuti munhu uyu anga afa. Right. Iwo pachavo vakaona kuti bhodhi yanyarara. Asi zvakazara iko zvimwe zvokuti munhu afa zvichokwadi ndizvo zvipari zvino nokuti munhu akatosakurwa nezuro akaendeswa kumoshari amuisiwe munhu asati akonfirma nedokta kuti chi munhu aita sei afa. Good. Nezuro pakatanga munhu kuratidza kuti upenyu hunenge hwakutonetsa paari. Ndio munhu wakatomira uyu akabva kupi? Kwanza vani kuti zvisekuru. Anogara munhu ndaina sekuru munzvo iyoyo. Munzvagara munzvimbo iyoyo. Sekuru pawakasvika wakaita zvavakaita kusvika vati zvakuda muridzi izvi. Right. Muridzi achibva shedzwa. Muridzi achibva svika akapinda mumba. Ndiye akasvika akasimuka akabvusa blanket kubva kumusoro kusvika muwest ndokutora soti yemagodo ndokutaka kukwiza munhu. Svikadza kufema kwanza hapana chinhu chatiri kuona. Kusvika ndotozoona kuti munhu aita sei afa. Ndokutakurwa ndokuiswa mumochari. Pakarwara mukomana vakangoenda kuti vanhu vanokwanisa kumhanya nemunhu uyu kuenda kuchipatara. Vakaenda kuchibando kunova ndiko kanotanga kunotaura. Okay. Mushure mekutaura hapana zvakazoitwa futi. Hapana zvimwe zvakazoitwa. Izvozvi mutumbi uri kumochari. Mutumbi uri kumochari. Mudzimai uyu akazopiwa here mari yanga ichida $50. Aiwa aida kuzowedzerwa. Tisingazikani vakazowedzerwa zviri secret but kuyanga ichiriye because pangaboda kuti kana iyo itodzoka hayo nekuti munhu aita sei munhu afa. Hey. Yeah. Mashoko akachinjana pakati pevanhu kuti vatadzokunzwisana. Mungaziva kuti mashoko akaita sara. Anongoratidza kuti mashoko ekuti zvaida munhu ari kuti handiri kupiwa. Okay. Chete. Zvako zvawaita asi zvandaida wena loti hauna kundipa ndiwo nyaya kangonana vanhu. Mukomana kurwara kwaakaita kutadza kutaura. Akatoka kutaka kurwara zvokusvika pamwe kusagona kutaura. Okay. That's why akazotaura kuti aite sei aende kunobatsirwa. Mungaziva here kuti chii chaimurwadza? Pane here pakazvimba pamuviri pake? Izvo tinokusangana nazvo. Ya, pakaipa. Vedare, Zimbabwe, vaterere manyama, inzwai munzwe chemuHarare icho. Ndachema zvangu, vasikana vepatouchline, vakauraisa munhu, ndarwadziwa. Varume siyai kutora vanhu patouchline, havana rudo ava. Baba Isabel, kana nobody chabeta ariti vasikana kuti madzimai patouchline havana rudo. Madzimai aya avashandi vega handiti ichokwadi pane vanhu vanotoenda kunovakombisa ichokwadi asi pane pandogona kutsigira touchline ina rudo. Okay. Touchline ina rudo nemari nokuti rudo une zvaunosarudza pamunhu. Good. Munhu akamira sei ana mwe kanaka here anogona kunichengeta here. Touchline haina zvese izvo aivhete munhu. Touchline inovheta humwe yako. Okay. Even anovana nenjere kana une mari aripo ndikambonointerviewa inini achitoshedzera kuti inini pachangu kana munhu asingadaritse upenyu hwangu chete kana unorwara nenjere kana ari kubva kudokanya zvidhina akangoya ndikamuti 10 akabudisa 10 ini naye ndio pano ukama wangu naye ndoda chi ndoda mari patachidane pagara munhu kana kuti murume anoenda kunotsvaga munhu anenge ari patouchline unofanira kunge unisha ukabata anenge asarudo anenge achidei anenge achida munhu. All right, 0713
0713-938-538 regai tiisiye ipapo please. Kana varume vatora vakadzi patouchline ngavabhadhare, apo ndipo panobva raramo yavo. Ndinonzi Beni paDZ Barracks. Paunoenda kunoudza munhu anenge akamira kuti ndakuda, ndoda kuenda newe, unenge uchitaurei? Unenge uchitaurei? Nokuti ungangosvika chete kuti hande ponezvo unotanga kutaura ndakufarira iwe. Pane rudo runenge rwamunenge maita ipapo, kusumudza stepi kubva ipapo. Makatizwa dai. Yes. Asi wataura kuti ini ndakufarira iwe. Wavaisa imi. Hapana rudo pa. 0713-938-538 0713-938 sai. Chinonzi rudo. Si. Zviri magroup. Good. Kune mukadzi wemumba. Koita girlfriend. Kozoita munhu patouchline. Yes. Munhu wepatouchline tingamuti munhu anotengesa muviri yake. Yeah. Mukadzi wemumba. Ndiri panapa izvezvi ndofunga nezvemhuri yekumba kuti zvakamira sei kukaitika kuti baba hapo kana bhara ribude nokuti ndive chii ndive mumba ndiye mukadzi kwabva kwaita girlfriend munhu wandinodanana naye anove muroora dondo mukadzi wandinodanana naye patasiko kumba wandinovigiridza anototi iye akaita problem andoshinza kuti regai ndichege munhu wandinodanana naye zvisinei kuti ndaita naye bonde anogona kutonudza kuti mwana wangu ari kurwara ndikamubatsira right ndaenda pagirlfriend ndaye munhu werudo rudo rwakadzikadzika ruri kuna amaisa byokumba rudo rwegirlfriend ndiro kuti dzimwe dzenguva pane pabhasi stop unombomira chiendera rudo zvakamira sei tobva taenda patachireda hapana rudo hatikwanisi baba patichererai handikwanisi kubudisa zvinhu kuti pamukadzi wepanhingi wepatouchline akarwarirwa hakwanisi kundifonera kuti mwana wangu arwara huyai kunoku andoziva kuti basa rinondipa mari kwaari handina kuriita ende kana ndaenda chikumbuka ipapo kuenda zvabvarana musoti chakusakana ndiyo ende ndikamuna nemunhu no complain ari pabasa beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeniwo varoi havana piro mumba iwe. Ndiri kukumbirawo kavarume kana muchienda patouchline munosvika muchimudza kuti kudini komukadzi musikana anenge akamira ipapo. Hapana rudo apa. Ungatore munhu wokuenda naye out usina rudo naye here. 0713-938-538 regai timbopinda muchitoro nevasagura vedu veDMR Earth Moving Training Specialist. Kwanza andichisiye ndakachibata kuti dzvi paka Harare. Shemu Harare chiri kuti kudini? Zimbabwe nhasi ndiri kuremerwa. Ndiri kuremerwa. Ndoda kungochibatanidza mukoma KB nenyaya yepamufa kose yemumba mune churu yenyoka yakatakurwa ikanokandwa kurwizi nokupenga kwevanhu. Mhuri yeZimbabwe musi wesvondo yange iri bata mupfupi bata murefu. Pane mumwe musha vanhu vakawanda kuita seka vachaita zuru, vamwe vachidonedza waya. Tasvika pakati penzvimbo iyi takazama kuda kuitira nyaya panze kusvikira tazopinda mumba mushure mekuti panga pasingafambiki. Vanhu vakawandisa. Ameshoko ranga rafamba sei? Nyaya ndutaura pana pamukoma KB ndiye mukadzi ane 27 years dzekuberekwa. Mukadzi uyu akaroorwa pa 27 years aroorwa kaviri. Asi anotaura achiti iye zvandiri kupupura ndezvechokwadi, handidi kureva manyepo nokuti ndikareva manyepo handikwanisi kubatsirwa. Apa ndiri kutsvaga batsiri. Ari kutsvaga rubatsiro rwei? Pakutanga mukadzi akaroorwa akaita mwana 1 akangomuka murume achiti izvo inini handichada. Ndati handichada chikonzero handina. Handina chikonzero. Tora hako zviri mumbaenda. Zvese usambosiya kana chinhu ndisire hembe dzangu chete. Ndokuroorwa nemurume wepiri. Murume wepiri ndokumutekera nemotokari. Murume wepiri ndokungobuda pasi ndokubva arova achibva aenda. Haana kudzoka. Akanoti iye zera rangu ndiri mwana mudiki. Vabereki vangu vakaberekirwa mukati mekereke. Handigoni kubata mushonga kana kuenda kufamba ndichipfugama. Ndokubva ndatika ndinamate. Makore angu awanda. Sezvo ndiri munhu ane vana vaviri. Ndifambe ndichinyengetera. Ndichienda mukati meDaniel Roshi. Ndopinda mungometi yedenga. MuDaniel Roshi will be for. Wakachiwemba ndigobatsirwa mukati meDaniel Roshi will be for. Wakachiwemba Kimini Kasha. Zvikanzi kutini mukutendera kwa chinzwa ipa nenyaya yake. Kuti
kutaura kuno kwatiri kuita anamata machechi anokwana 11 chete 11 11 machechi kusanganisira dzemweya mutsvene dzinyasha asi dzese dzinoshevedzera kuti Jehovha mwanakomana wamwari anova Jesu ndiye mwanakomana wamwari kureva kuti arunamata chinhu 1 asi makereke ese akanamata aya hapana mukuru wekereke kurambwa handitika Yes. nevarume vaviri varingobva pamba kumusiya pasina mhosva kana dambudziko neproperty yese ati ndakuchina ndinobatsirwa kwese kwekuenda achidori kunonamata ari kusvika achikombisa nokuru kereke kusanganisira imwe kereke raakatobatwa kubatwa rape case zvokuita bondi nemwe mukati wekereke nyaya yakatoenda kumapurisa mukuru wekereke atobhadhara malawyers nokubhadhara kuenda kumakosi kuramba kuti kwete manyepo asi ndo zvakaitika asi ari kuti iye ishokwadi ndakabatwa kumwe kwese kwandakabvaku ndakatosiya zvakare nekukombiswa kukopinda mukereke nhasi ndakutodiwa nemukuru wekereke teki neni zvokuti ndotosiya kereke richiti mukadzi wachakazviona nofungira mamwe ndiri kudawo ndo dambudziko raakuchema nderekuti kwandinofanira kuenda kunobatsirwa vanhu vacho vanobatsira ivavo vanoda inini avachada kundibatsira baba Isabel baba pati 11 churches dzaenda ari kungokandwa shoko anokandwa shoko ende harisi shoko cheterereka pane zvinamira teki yekuti anotishedzera kuti aiva kana mukadzi wangu andira basa nayo anofanira kutozviziva kuti iwo ndiri kukuda iwewe zvokuti anopesa notiza muchechi washedzera kuti ndai Zimbabwe saka rudo rwandiri kuda kupiwa uru nderupi ndikagara mumba ndiri kutodzingwa ndo yari kuzokonzeresa mukereke instead kuti ndirapwe ndoita sei kuna nagobebori ane kunobata mushonga ine mushonga unondinetsa saka rubatsiro kumhuri yeZimbabwe ndiite sei ndikaona muprofita ndikaona pasta instead ndinofugama ndichitaura nawo ndotosha right makamuona mudzimai uyu hai chokwadi imimi muchimuona mungwambiti yedenga muchimunyangana namaso yanu aya munhu akaita sei maybe anogona ngokudwa nabaisa bill parunako aiwa zvakanaka munhu anoonekwa pane vamwe anopfeka hembe dzichifita anoti achifamba panoonekwa kuti pana amai avo ukavarehedza vanodavira nesita kuti hongu ichokwadi ndamai varipo asi sezvoti kana mukadzi aine chimiro chakanaka nemunhu akanaka pese paenda isunogana nekukombiswa iyaro achida kuburiswa pari kuenda kumacheche kuti abatsirwe ari kungotanga nekukandwa shoko asati abatsirwa kungopinda mukereke kana kungogara so wotina kuti amai vari apapo hitore mende navo apo havanoda kupiwa tsanangudzo zavo vodati musondiona apo shoko ratotanga uchicho asikapiwa zvakawanda ari kutokombiswa apo varume vanga vakamurora vakatotiza dzimba akatotizwa asi vamotomuchemera iye ari kuti dambudziko rake riri papi chaipo dambudziko iye akaenda kunobatsirwa kuti wai ndichitizwa nevarume ndisina chandatadza ndisina chandakanganisa saka ndofana kunobatsirwa dzimwe dzechizatoreka pakati pavakaenda mhepo pane vakaenda ipapo hapana here murume anogona kungodzoka achiti mukadzi wangu ndisaitawo dzimba dzakawanda ndichigara nevana vangu nanababa vavo instead yekubatsirwa vari kutoona zvakare ivava zvandirotoona zvakare kuti kunyange ndikavada vanonongondisiya zvakare saka ndobatsirika sei ine ndobatsirwa kupi kwacho kwandinoda kunobatsirwa ndokwandiri kusvika ndichitowira ndinogona kutodzizvo right vari pakereke no amai mimi mozondiona ende munosanogara mota mangu pakereke mukuru wekereke ati ende munogara mota makereke mufundisa nemukadzi wake izvozvi pawanano mbiri dzaitwa namai ava vane vana vangani vana 2 imba igege yakaita nemurume vakaita mwana asi murume akangobuda airowa pasi wekutanga akatoshevedza kuti aiwa fuma yese tora kana kuri unzi ndobhadhara inini nati handichada but haana chaanotaura hapana anotaura kuti nemhaka yei ndasiya mukadzi umwe akasiya fuma kusanganisira nemotokari akatorowa pasi akaenda akazofona kunyika yeSouth Africa kuti chamari nhandidzoke pfuma kana hama dzangu rada kutora chinhu vasungise ende ndifonere kuti hakuna anotora chinhu ndichakumirira pazvinhu asi inini iwewe anchada ndinonzi Maxi Gono mukadzi uyo wekwagutu uyo ndofunga anorwara nepfungwa kurara nemhuri imwe chete baba bamunini nemwana zvinonyadzisa
ndinonzi Max Gono. Ameno muri yeZimbabwe. Ngatibatsirei kache mudzimai uyu ari muno muHarare. Munoti kudini ko? SKB na boss chemurora icho chakanyanya. Ndinonzi mai Neli padombo shava. Ndimutsiroka mai na baba Alisha nevapfana vangu Audrini na Ali. Ya, zvakaoma chokwadi. Zvinonyadza unotoshawa kutoziva kuti zviri kumbofamba sei. Kanyemba ta, kanyemba pfo, kanyemba ra. ChemuHarare chine masofa panze icho. Saka ndiani? Ndinonzi Hita Nyakaringa, ndimutsoka Hita Nyakaringa, Abiosi Mukosa, Shekman Matono, Nobet Chabeta, Rufaro Kamanura, tichaona makuerere pamwechete nevamwe vose vakabata chimote. Ndinonzi Mr. Desire Chibwededza all the way from Bakasa. Ya, pakaipa. Saka tomuendesa kupi baba Isabel anokwanisa akakubatsirwa nani manje. Watinotemba kuti uyu kana akasvika ikoko mudzimai uyu. Aiwa, vabvunzei. Aisha zvifane kupiwa munhu izvi. Tinaye mukadzi tovapa, namba tinaye tovasanganisa. Ndinonzi Moses Muhezha. Ndizvoka Moses Muhezha paEastville. Ngamboenda kunopinda church ya Bozho mukadzi uyo anokunda chete. Wesa. Babati. Shoko ragara mumurume uyo. Atizivi shoko rinokuda murume memunhu mega rine simba. Saka muri kuti udini? Timbozizama. Okay. Akuya kuti mune chechi here? Chechi? Kuisa tida chechi muzoko iwo chadiri. Kevina kule mukadzi uyo nganotsvaga rubatsiro kuvabatsiri vechidzimai chete. Anofanira aine zvakaitwa mudzinza make. Ndinonzi Mai Makoni ndiri paZengeza 1. Asi kudaro. Akamboenda here kumachechi anotungamirwa nemadzimai. Hano, so ndisingazivi kuti apa angozosarudza here kuti pamachechi esandapinda ndozondasangana nazvo kumachechi aya nokuti pamwe aingodzura mega makasangana nevarume maybe akatonamata machechi anodarika iwo but apa ataura dambudziko rakanangana nezvaasangana nazvo. Mai uyo ndimubatsire zvidiki izvo. Munhu uyu ndinonzi William Biziwasi kubhindura kwamusana. Ndimutsoka mhuru yese ekwaBiziwasi yose. Ndisati ndaenda kwamusana kumukoma KB. Unyoro huno kwakatemwa munhu nedemo panyaradzo. Pabhindura kwamusana kwakatemwa munhu nedemo panyaradzo. Zvikanzi suri apa munhu akatemwa nsawira waamai vanga vane nyara zvikanzi wanatema asiri iwo ndachida kutema. Akatemwa nani? Ni mwana wepamba ipapo. Mwana wepamba ipapo amai vake ndivari kuitirwa nyaradzo. Ndo anotema sawira waamai vake vari kuitirwa nyaradzo. Mugodzi sawira wechidzimai wechidzimai. Zvikanzi sorry asiri wanaenda kutema. Wanakaenda kutema ndaamai vababa vangu mbuya. Baba Isabel, namba dzenyu dzamunobatika dzinoti kudini? Tinogona kunge tavharira mubatsiri wekubhindura uyu. Pamwe anogona kubatsira nokuda ashedzera kuti zvidiki izvo. Namba dzenyu dzinoti kudini? Kana muchiwasanganisa achikwanisa kubatsira mudzimai uyu, sunungukai kupa Zimbabwe namba. Icho kwadi muri yeZimbabwe vanoda kundibata munondibata pa namba dzangu dzisina chipomero, namba dzisinganyadzisi, namba dzisingabhipwe, namba dzisinganzi ndepi zvakamira sei. Asi kungoshedzera kuti ndibhozho ndikati ndibhozho wakutotsudzura. Kana zvitika ndisvike ndobva ndasvika. 0771 545 025 0771 545 025 0736 26 35 36 0736 26 35 36. Veduwe pa namba hii fonai, don't beep. Tinotenda maita basa. Chirongwa chisati chapera tiringokupai namba kune avo vanenge vane nyaya vachida kubata Bozhongora. Makasununguka kumubata pa namba idzodzo. Uye pane vamwe vanombofona vachiti tiri kutsvagawo namba dzavabatsiri vakabatsira panyaya dzakati. Munongomubata Bozhongora pa namba idzodzo zvekare. Paka Lupani zvakare. Sorry Lupani, nangoti ningodarika neko. Pafaidzai. Nyaya yekulupani pane mukadzi mukoma KB. Akaroorwa ndobva aita mwana wake 1. Aita mwana wake 1. Ndokubvagara. Ndokuiva mababereki vake ndokubvagara. Ndokugara zvokuti vanhu vakawanda vakafungira kuti ameno chichakuitika kumwana uyu zvakungogara ari pamba. Vamwe vana vadiki vachiroorwa vachienda. Ndokubva azoroorwa. Kuroorwa kwake aite baba pasi kunoshamisa. Ndokubvisirwa inonzi mari gauro. Cash. Nkumbuleza. Sheleje. Yakoro. Masereni. Mari dinyero.
Imariko yakabviswa. Pakabviswa mari. Baba Isabe mariko. Tinongobvisa churu chimwe chero kuti tipinde mu 10,000. Businessmen vakuru ndobva tora mukadzi. But akatorwa chinzi ndakamboroora mukadzi wangu achibva afa. Zvose tinoteswa tiite zvese kuti yatonzwisisa ndobva torwa mwana auye pamba ndobva chata. Wow, white wedding. Apo munhu akamboroorwa ndobva adzoka pamba ndokuzotorwa achiroorwa mukoma KB asiwa kumba kwavo achinzi arikuda kuperekedzwa ndobva aendeswa kumba kwemurume aendeswa kumba 1 2 3 4 zuva rechi15 mukadzi paagere pai auchidzira kuti handichaoni bhati zvandiri kunzwa ndinongonzwa senge nyunyuka kuti nhunzi dzikuchendera pandiri but handisi kuzoona vanhu vakutomuona vantoona ari pakati penhunzi dzakawanda. Vanhu vanenge vachimuona vanenge ainzwa kuti nhunzi dziri kutindira pandiri but asingadzioni. Vanhu vakatoguma kuti tinoona pauri pane nhunzi, tinoona pauri pane nhunzi. Kusvikira manje akuita kuti munhu muchena akupedzera akuita mavara marorodza kuti nhunzi dzedzi kuita sei dziri kutomuruma. Mwana ndotava kungochema kufambisa vashaya basa mwana achibva afa. Afa kudaro murume achibva ati inini hanguwana baba munonditenderere ndakasai ndambogara nomukadzi uyu but munonditenderere kuti tifambedzane pamwe chete tichitsvaka kuti chakonzeresa chii rufu rwomudzimai wangu. Aita akachema soitira kuti akomana mari yandakabvisa chiroora munhu wedu ndakamuroora ndichimuda. So pane vanhu vaitaura mashoko ekuti hakuna munhu anoroorwa maroorirwo aya akamboroorwa akanoita mumwe musha woita mwana wodzoka uroorwa maroorwo akaita so zvinoda vasikana izvi. Vanhu vanenge vachitaura hako akaroorwa nofunga ndodambudziko. Pamwe murume wacho businessman uyu ashandisa mudzimai. Ndo mari aishandisa. Kusvikira murume zvapinda munzeve akati aiwa ngatifambei. Ndokubva vaenda vanzi toda kuti tifambe pamwe chete mukatsvaga venyu ndotsvaga vangu tikatsvaga venyu tinoda vanhu kana kudarika kana 5 svika tawana anzi chatiri kuda kana tisati tawana munhu akakonzeresa zvinhu izvi hatizi kuzomira mari ndinayo. Vana tezo vakatomboti mari yekumkwasha tasati tambopedza kana kutoidya tinokuti kana kutobvisa imwe yedu tichifamba tichitsvaga chaita sei chakakonza zvikanzi kwete kana yapera ichakuudzai ndokutaka kufamba kusvikira amai vazoti ndaudzwa kuti kune munhu ariko anogona kubatsira. Ndobva vatora munhu uyoyo ndobva vaenda pamba vaendapo zvikanzi unganidze veukama vese veukama vachibva vaungana veukama vaungana vakambounganidzwa chete zvikanzi tanga tichikuda kuti muungane pano saka tese tiri kukumira tikabva panapa tobva taenda kupi kuguva. Tikaenda kuguva todzoka asi patiri kuenda kuguva tiri kukumbira kuti mumwe nemumwe ngaataure mashoko ake achiti iwe nhengi kuungana kwatauya panapa takakuchema kare asi kuya kwataita panapa toda kuziva kuti wakadyiwa nani wakaurawa nani chii chakakonzera kuti ufe nekuti wanga usikade kufa. Mubatsiri ndiye akatoenda kunopanda. Atoti munhu hama yese yauya panapa ngaitaure yega kuti tiri kukumbira kuti tizive kuti chakakukonzeresa chii nekuti wanga usikade kufa. Zvikanzi ndozvandakachida kuhama chete munhu wese ngaite sei ngataure. Munhu wese ataura mumwoyo make hapana inzi chema musachema ingotaura nemumwe munyise munhu ari kunamata ende hapana anotaura zvinonzwikwa nemumwe ingotaura wega tikatakana 10 minutes zvedu takutobva pano. Ndobva vaita izvozvo vachibva ipapo vabva ipapo hapana kuita 30 minutes vamwe vana vachibva zvikanzi mambodarika here nekuguva kwenyuko ende munoona pane mombe dziripo zvatiri kuita vari kunosvika vari kunoona dutu rinoiswa pamusoro rese here madhaga atopera ese aya nemombe dzichitungwa nenyanga dzichifukura nemakumbo. Mombe inoita senge inotochera nemakumbo kudaiwo kandaiva mashure dzichichera dzakutopinda mukati muguva dziri mombe apo dzichitunga namukoma KB dzanga dzakawanda sei mombe dzaitosvika kuma6 but mombe dzaipinda muguva umu imombe ihama 1 imombe dzinobva pamba 1 hama 1 anove baba munini wemusikana uyu nokuti musikana uyu baba vake chaiwo vakafa anova ndiwo baba vakamira vachitikana vana vachiroorwa paine zvikaranga zvinoita ndo vanomira uyezve vanorombera zvikaranga ndo vane mombe dzaita zvinhu. But tikatarisa kumba kunogara kwakavigwa munhu asikana uyu nekumba kwababa ava kunotoda kana kuti 7 kilometers asi mombe dzakaonekwa nguva diki chinzi
mombe dziripo kunitase mombe kuda kulandisa baba munini aish baba munini ati mombe dzangu kwezi fundira vakomana muri kuziva kuti mombe dziri kupi zvikanzi mukomana izvo atoya pano achiti ndibatsireyo ndanga ndakagara ndichifudza mombe nguva diki diki handakaona mombe ende ndazama kutenderera padhuze asi kuoneka ine nzvimbo indachifudzira mombe yakachena ine mindaka hadzisombooneka kuti mombe dziri kupi kana mabhera ari kurira hapana zvikanzi mombe dziri kupi yes zvikanzi uyai kuno uyai mutine mombe bava kuzotina mombe adidika mukomana uyu anova mufudzi wemombe akaperekedzwa nemwana wababa varidze mombe idzi vachingosvika vekuti vatore mombe mukoma KB mombe ndokutaka kudzingirira mukomana nowe mushandi achidonha pasi mombe haina zvaikamuita yakabva yamusiya mwana anove ndiwe mwana wemuridzi wemombe ndokutaka kudzingirirwa nemombe achidonha pasi ndokutaka kutsikwa nemombe pema kutsikwa mwana wandiri kutaura mukoma KB mwana wandiri kutaura atori muhospital maakaadmitwa ende ari kunzi akachikuka mbavhu dzinosvika 4 kana ari mavanga mumusoro nokumaziso akazara mavanga muviri wese toita sei mombe dzichibva sei baba vacho pachavo vakutya kuenda pamombe ndobva vanyarara mombe dzakarara dziri kudanga vanhu varipo kuseni wanike mombe hapachisina dzese mombe dzese hapachisina right mombe hapachisina mombe dzanzi dzasvika kuoneka ndobva vagara after 2 days pamba pababa ava ndobva paonekwa paine handiti vamwe vanoti mukoma KB munhu akafa anopfekedzwa hembe dzake uyezve pamusoro pekofini rake vane jira ranoita sei ravanoisa pamusoro ipapa andidika yes after 3 days hembe dzakanga dzakavigwa mufi pamwe chete nejira riya zvakaonekwa zvakaiswa padhoo rebedroom rababa asi kuno kukumba kuguva mombe hadzina kuchera kusvika pakofini dzakangochera maybe kana kuti 1 mita kubva pamusoro ndo padzikagomera asi zvakaonekwa zviripo baba vaya kuti vachiuya manje vachiudze vamwe ndokugara dzimwe 2 days nezvinhu zviri pai zviri padhoo havachadi kupinda mubedroom vakurara muimba imwe mukadzi akati ndozvinhu zvamunofanira kuti muudze vamwe izvo kuti chii chiri kuitika baba vachisvika kumba zvikanzi ndiri kukumbira ndikuudzei ndiri kuona sekuti hembe dzatinenge takaviga nadzo mufi ndo dziri kuoneka kumba kwangu asi ndiri kumbira timbwira tinoona kuti zvakamira sei veukama vakati akuna hatinde vashoma nokuti nyaya takatanga pamwe chete handiiti zvikanzi hatiendi tisina mubatsiri wedu ndokufundira zvakare mubatsiri zvikanzi ngadzoke ndobva svika ipapo vanhu vese mudzimota ndokuenda vachinosvika ipapo zvikanzi ngatitarisei tese munhu wese anga aripo ndokungoti ndidzo hembe kusanganisira amai vemwana zvikanzi ndidzo hembe dzemwana wangu idzi dzakavigwa nadzo ndidzo hembe dzemwana wangu dzakavigwa nadzo idzi so vamwe vangaoda kubvunza kuti asi chii chiri kumboitika kuti mombe dzenyu ndo dzikawanikwa dziri muguva mwana wenyu akatsikwa nemombe zvari muhospital iko zvimwe zvinhu zvatakurwa zvaisiwa pamba penyu asi guva harina kuchirwa kusvika pane chii pane kofini chii chiri kukonzera baba vangoda kuti vangodavira kudai so baba totanga kutodonha pasi vadonha pasi kudaro iko zvinozve munhu akutoita senge munhu akutoita sei akutorwara nenjere but kurwara kwaruta nenjere ari kutaura zvemwana uyu vari kuti kudini zvakamboitika here inini ndine vana vangu vandakadzidzisa handina kana mwana akaroorwa mwana asina kumboenda kuchikoro zvakakwana mwana akaroorwa akadzoka pamba ndioroorwa sesizve ndo zvakakutora baba vachirwara nenjere saka iko zvino zvevanhu veukama nemubatsiri akabva ati ndikukupai mazuva ekusiya hembe dziri okwezi ndini ndichazostora hembe idzodzo dzodzokera kupi musikamboenda kwamambo mukumbira kwamambo kuti tiri kukumbira kuti tivhure chii muguva tidzorere zvinhu zvanga zvirimo kana vatenda kana pane zvinoda kubhadharwa zvobhadharwa asi hazvisi kuperera apa baba vachaita zviri right kana vaita zviri right mubva mauya navo so ndo pairi izvo zvehembe dziri pamba pemunhu dziri pamba pabamudiki vanova ndo vakadzi ndo baba vakasara pamba zvikaranga nekuroorwa kwevanhu uye zviri kutoroorwa kwatiwa mwana iwo ndo baba vakagara pachigaro muri kuti baba mudiki vari kutaura mashoko ekuti kudini vangu vana inini ndakavadzidzisa zvinodarika vana ava asi handina mwana akaroorwa sezvizvozvo uyu mwana haana kumbona chikoro zvinoshamisira kana form 4 haana kupedza ende akatomitiswa akaenda kumurume akadzoka nhasi uno ndianoroorwa mari yakadaiso zvakamboitika uchata chiichocho saka zviri pachena izvi kuti abandiki ava ndio vane chekuita nerufu rwemwana ya Zimbabwe vedare inzwai munzwe ilupani zvekare Kanyemba naBhozho endi ndabva ndabuda ziya nenyaya yekulupani
yamai avo. Amai avo vanoita chipfambi chinonyadzisa kuita madhiri nemwanasikana wavo. Baba avo ngavasiyane naamai avo, chinyararire, varege kutonga vega. Ndinonzi Blafidza Mufaro Mapazure, ndiri kuno kukobulawayo. Ndimutsoka chadhogodha mimba yebere bozhongora nematela ese ari kobulawayo. Po rikiti bvu tiripo The whole nation on one decision. Paka. Mutare iri kuti kudini? Adzidze kwa matu. Ndodziziva kwambira nditange. But rekanibwenda kwa Mutare. But mukada kuzvitsvaka, mukada kuzviongorora, muchaona kuti nyaya idzodzo dziri kuenderana. Dziri kuenderana. Kwa Mutare muri yeZimbabwe 3-4-5 months ago kunantivira nefenyuro. Ndakataura nyaya yemwanakomana akaenda nababa munini kubhora. Anorarama ane umwe urwere hwainawo wokuti urwere hwakasiyana kubva vaenda kubhora vanhu vese vakadzoka, mwana haana kudzoka. Nyaya ndiri kutaridza 10 years ago mwana achibva ashayikwa. Mwana kusvika kumapurisa, kunyora kutamba muzvikoro, kutsvaga zviziso manyusipepa, mwana haana kuwanikwa. Iko zvino zvemhuri yeZimbabwe 2-3 months 3 weeks ago pachibva paita mwana akabudirwa. Tiri kutukanira baba bati tiri kutukana here, hatisi saka ndiite sei tizimurani. Right, mwana uyu abudirwa kudaro ndokushevedzera kuti ndiri nhengi, zvandiri nhengi ndoda kuti ndikuratidze pandiri nokuti ndakaurawa nanhengi nanhengi. Vanhu vakataurwa vanotozikanwa mazita, asi chinoda kuti chizikanwa pandechekuti zviri kutaurwa ndizvo here. Ari kutaura hongo munhu ari kubudirwa, asi zvinoda kuti zvizikanwe kuti zviri kutaurwa ndizvo here pamutemo. Ndokuunganidzwa vanhu. Kana kuchitiwa chinhu chakafanana nechichi, vanofanira kunge varipo ndevapi? Ndobva vaungana vanhu kwakuda kunocherwa. Pakuda kunocherwa ipapo vamwe vakatombosvika nguva yekuti kwanzizvo pane kuna kunge pane mabhonzo mbwa pamwe yakatofa kudhara. Mweya wakanga uripo ukabuda uchiti kana pano pane vanoda kuvharwa, ndakuya kumba kwenyu. Pakataurwa mashoko vanhu vakati kerioni vakomana ngatimbotedzera zviri kuitiwa. Ndokubva pacherwa, zvapakacherwa pakabuda mabhonzo. Vanotoziva kuti pati yemunhu iri inofanira kunge iri bhonzo iri, uyu inofanira kunge ringirire musana iri, inofanira kunge riri roko iri inofanira kunge riri gombo. Ndobva abuda mabhonzo. Zvaakabuditswa mabhonzo aya akabva atakurwa, ndobva aunzwa kuguta reHarare kunana namazvikokota kuti aongororwe. Inzwai ongororo iripo mhuri yeZimbabwe ndechi ndeyekuti mwana uyu zvaakafa ane vabereki, ane hama dzake, vari kuda kutsvaga kuti vaone kuti mabhonzo aya nevabereki ava pane ukama here. Kana pane ukama, waona kuti tikuenderera mberi sei. Chatisiri kuziva manje ndechekuti vanhu vakataurwa mazita kuti ndo vakandiuraya vakandiisa apa vanozivikanwa. Havana kutaurwa nevanhu vapenyu semutemo wenyika kuti ndikasvika chiti KB akanditorera mukadzi wangu, KB akandirova. Apa pasi kuripotwa nemunhu ari kufamba, pari kuripotwa nemunhu ari kubudirwa nemunhu akafa. Kuti nhengi nanhengi ndo vakandiuraya vakandiisa apa, saka cherai apa muone mabhonzo angu pandakaiswa. Vaichera ndokubva awanikwa. So zvatiri kuziva manje, zvatiri kusaziva pakuva ino mhuri yeZimbabwe zviri kutaurwa nevanhu. Kana kuri kuti kwabuda kunze kunana mazvikokota vanoongorora mabhonzo vosanganisa vabereki vemwana uyu voona kuti mwana zvechokwadi ndiye akafa, vanhu vakataurwa nemhepo vanosungwa here. Right, tisati taisvitsa kudare, regai ndimbokudzosera ikambichana kumashure. Baba Isabel, muri kuti mwana uyu zvaakaenda kumutambo kubhora nabamunini, mwanayi mwanakomana anga ane makore mangani? Ari pasi pe 19 years. Pasi pe 19 years. Yes. Right, vasvika ikoko bamunini pavakazodzoka kumba vasina mwana uyu, pavakabvunza kuti mwana ukupi, vakati kudini? No, kubhora ka munhu umwe aringa kumboenda side dressing mari anosapota kana unosangana munhu unowirira naye ende kwese kunoenda vanhu kumutambo kazhinji vanotozotsvagana vakuda kudzokera gomba kuti mwangu ari kupi, nokuti zvinenge zvichifadza mumwe asi zvinofadza mumwe. Unogona unosangana neumwe ikoko woti ndoshamwari yako asi maenda meze. Kana makudzoka kumba sevanhu roti imwe chete ndo paunotaka kudzoka nandiriga, but semunhu mukuru anga kutamba nezera rake achitofungira mwana aita sei adzoka kumba
saka zvaasina kudzoka hatizivi yakeendeswa kumapurisa zvikatsvakwa vanhu vese vanga varipo iko zvinozvi but iko zvinozvi manje ndo paakuchibuda ya pakaipa right vedare mainzwa kanyaya izvozvi mapfupa emushakabvu akatorwa kuti aendeswe kumatest hapasati pakuzivikanwa kuti ndiwo here mapfupa emwana uye akashayikwa ende chakurudzo iripo ndeyekuti vada kuti vaone kuti mapfupa aya nevabereki vake ndizvo here tinoita kuti mwana uyu paakanzi ndakafutsirwa apa zvechokwadi ndiye here akafira apa ndizvozvo regaika timirire kuti tinzwe kuti matesti achabudisa kuti kudini asi maunzwa kamubvunzo kuti kana zvikazoonekwa kuti chokwadi mushakabvu mapfupa akawanikwa aya ndiye mushakabvu mwana uye akashayikwa endi pane munhu akabudirwa achiti iye inini ndakaurayiwa naningi endai pakati munofukunura ipapo muchaona mapfupa angu then vaya vakataurwa mazita nemhepo vachaitwa sei ende hana kuti endai kwakatika mukoma kebi akakatungamira apa cherai apa ndo pane mapfupa angu ndizvozvo ndobva awanikwa but ndiwe kukazoonekwa ariyo vakataurwa nemutemo wedu vanosungwei Zimbabwe tinoziva kuti pane vanoziva nezvemutemo tibatsirei 0713938538 0713938538 ndimi vateereri manyama right panoitwa sei ipapo good morning ndinonzi Mr. Desire Chigwededza all the way from Bakasa kanyemba chekwamutare icho kwana Dorothy Mbofana ndizvo Dorothy Mbofana ndiwo anonze ma1 nemutsiroka vese vakabata kachimuti vanoti iwo Tinashe Gotora Kelvin Joao Hita Nyakaringa Nicholas Charamba tichaona makwerere Elias Armando Victor Katiyo Innocent Manyoso Panashe Muzerengwa Prominent Mandombo Prince Muningiwa Henry Makwatire Gaisa Morogwaya Alfred Mafrato madai kufamba ndinonzi Mr. Desire Chigwededza ndiri kuno kukubakasa tibatsirei kwete kuti muri kumirira makambani amunoshandira anditika asi sevateereri veNational FM kana muchiziva kuti pakadaro zvinofambiswa sei ingoti turudwe ndoziva kuti izvozvi pane vakachibata kachimuti anditika vanoziva kuti zvinofambiswa sei ingoti batai asi tichazobata kana zvichibvira tozobata zvedu mutauriri wemapurisa Ascom Potemba Nyati mamuka seiko ndoziva kuti vanenge vakachibata kachimuti assistant inspector Mabena vanenge varipo paboko apo basa ravanobata ka assistant inspector Mabena ma1 vanoshanda kapamwe chete nana bye bye chief inspector bye bye right kanyemba na bozho icho chekwamutare mwanakomana uyo wekuurayiwa vanhu vakauraya avo vanofanirwa kakutanga varipa vapedza kuripa vanhu mukati kana variwo vakauraya nokuti ingozi iyo ndinonzi Prince Marokotera pamutora shanga palone cow farm hanzi pachivanhu vanofanira kakutanga varipa kudaro vozosungwa vanhu mukati ameno Baba Isabel reka tingotora maviri matatu then motsudzura chimwe atena nguva handitika reka tinzwe yes kanyemba na bozho chero vanhu vakasasungwa vanofanirwa kakuripa nokuti iyo ingozi alright ngatimboisai kachivanhu paside kuti ingozi nekuti kwanzi natindi charamba ndakachibata natalent ndiri pafiya apo handichisiye nyaya ndinayo mukoma KB ndeyepa mutoko ndaona muri kurovaka muka laughing so motiregererawo WhatsApp platform ya Freezer nenyaya yemupedzanamo Harare wange ndiri kukumbira kuti mongoshandisa namba yangu kusvikira chirongwa chino chipere right nenguva dza 12 o'clock shandisai namba dzinoti 0773238096 0773238096 munongotumira WhatsApp message kana text message pa namba iyoyo kuitira kuti chirongwa chienderere mberi hanzi kiki kuseka kwa WhatsApp kanyemba na kule bozho gore rino vanhu tichasiya chipfambi neminamato iyi inobvisa nhengo yemunhu iyo ndinonzi Joseph Mubaira ndati nhamba dzandakupa iZimbabwe tumirai WhatsApp message pamwe chete netext message chete kuitira kuti chirongwa chienderere mberi tsudzurai Baba Isabel icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba reka ndiri chete paka mutoko mutoko mukoma KB kune chikoro chanisiri kuwasatara nezita chikoro ichi iprimary
kubva muna April pana teacher asipo wegrade 6. Teacher wayo kusvika pari zvinozvi ahapo. Apa vana vari kuita sei? Vari kudzidza. Mazuva ari kuita sei? Ari kufamba. Vana vari kukwanisa kuzodzidzisana ticha umwe chete zvokuti vari kugona kupinda varipo 80 kana kuti 90 muklasi imwe chete ina ticha 1. Hey! Ndokubva vataura nyaya iyi kuti toita sei vachibva enda pamukuru wechikoro. Wonaika zviri kuitika. Vana havasi kudzidza ka. Nguva iri kufamba. Tinozoita sei? Pane mashoko avari kuda kubatsirwa. Pane mashoko avari kuda kunzwa kuti angaite sei. Chikoro ichi i-government school. Right? Vari kuti ivo chavo kuendesa vana vechikoro. Maticha kwaanotsvagwa havakuzive. Vanongozona kuti chaita sei? Auya pachikoro. Nekwavanotambiriswa havana chavanoziva. Vanoti mashoko avakapiwa nemutungamiriri wepachikoro ndeaya. Avari kuti havagutsikani, havasi kunzwisisa. Vanoti mutungamiriri wechikoro akavaudza nyaya yekuti vabereki pari zvinozvi hakuna teacher watiri kukwanisa kupiwa. Taenda kuMinistry of Primary and Secondary Education. Vati mudzidzisi pamwe munogona kumuwana muna January next year. Saka iko zvinozvi vatiudza kuti imimi vabereki onai yekutamba nenyaya yemudzidzisi afana kuuya kudzidzisa vana venyu ava. Okay. So vari kuti ivo zviri kuzama neimwe nzira kuti isusu tanzi titsvage mudzidzisi wedu timbosanurisa mudzidzisi apa anodzidzisa. So vari kuti isusu ndizvo here kuti vabereki tinonzi tsvagai mudzidzisi ambiriswa nani. Right? 1 2 obvious kana mukuru wechikoro atitsvagai mudzidzisi wenyu kureva kuti tisu tichamutambirisa zvakare nokuti hazivikani kupi hurumende. Right? Vari kubvunza mubvunzo. Maticha aya tinozviziva basa reuticha, but varipo vamwe vanodarika pabasa reuticha vachienda pane rimwe basa riri kunyangadza. Right? Tomboti mangwana mudzidzisi watakatsvaga isusu amuka achinzare pamwana wechikoro. Tinomutsvaga tichitomuwana kopi? Tichiti ndiani? Tomboti amuka achiite chibhekenero chokungobira vamwe maticha atsvagwa nesu vabereki. Toda kuziva kuti ndizvo here kuri kubva kumusoro kana kuti ndezvahedi. Tine kodzero here isusu pachikoro chegovernment kuzvitsvagira ticha wedu watinoisa pachikoro. Kana kuti hazvisi. Okay. Mati ndokupi uko? Mutoko. Kwa mutoko. Zvazvakazonakira manje ndezvekuti takabata Ministry of Primary and Secondary Education. Tikati pane nhuna dziri kubva kuvabereki. Ichokwadi ichocho. Dzimwe nguva ivo sebazi rehurumende havasi kubatika kuti vapindure nyaya idzi. So Minister wePrimary and Secondary Education, Honorable Minister Torerai Moyo, vakatipa anonzi ma-command center numbers each and every province. Ndiri kukumbira oka vari kwa mutoko mutora number idzi. Torai number dza schools inspector weMutoko district anonzi IV Tsiga. Schools inspector weMutoko district anonzi IV Tsiga. Right? Zinoti 0776 005 132 0776 005 132 0776 005 132 IV Tsiga Schools Inspector Mutoko District. Mutoko District chete. Avo vekuchiredzi district vaunza nyaya yavo. Batai Schools Inspector wechiredzi district anonzi Simbarashe Maposa anobatika pa 0776 685 763 0776 685 763 0776 685 763 Simbarashe Maposa Schools Inspector chiredzi district. Then Mutoko district Schools Inspector anonzi IV paka ndapindira muri yeZimbabwe panzvimbo reshedzera kuti chinoi
Chakuchinoi chiri kuti kudini? Yakuchinoi muri yeZimbabwe kutaura kuno kwatiri kuti vanhu vari kuenda kubasa pane rimwe famu asi vanhu havana mufaro. Nokuti vamwe chawana mumwe nhasi mangwana ndicha. Uyezve mukushandisana munoreva kuti ndine zvandinogonawo, handisi murungu kwauri. Ndiri mushandi asi ndine zvandinogonawo nezvandisina. Right. Wangu wakaita plus, wangu wakaita kambani, but hapana paunokwanisa kusevenza mukambani mako wega. Imo muchida vanhu 1000 kana 500. Unokuda kuenda kubhengi ndiwe, unoda kucheka umwe washandi ndiwe, unoda kunohodha ndiwe. That's why uchicheka umwe washandi kuti mubatsirane. Saka pane pandakakosha. Daniel Roshiwini Benefo wakachiwemba communication. Tikutukane. Saka ndite sei. Icho kwadi muri yeZimbabwe paita murume akarwarirwa nemwana wake, achibva aendeswa mukati mechipatara chemukati menzvimbo yepaChinoi, aendeswa mukati mechipatara chepaChinoi. Mwana urwere ndiko wasumuka, zvipatara zvinogamuchidzana zvichienda nechirwere ichi chakuda kuenda kopi. Mwana achibva takurwa ndokuendeswa mukati meguta reHarare mune chimwe chezvipatara zvihombe. Apinda mukati meguta reHarare, urwere wakaramba uripo. Mwari vachibva vatonga, hongu uri kurapwa, hongu madhokota akubata, hongu uri muchipatara chihombe. Asi mweya kana nguva yakwana, Mwari vanotonga kuda kwawo. Mwana achibva ashaika kuda ndokuiswa kumochari. Aiswa kumochari, shoko ndokusvika paPlazi kana kuti pafamu. Pane vanhu vakawanda kusanganisira hama neshama chikonzero kana iri yerufu inochimwa nemunhu wese. Zvichienda nokuti munogarisana sei mukati meDaniel Roshiwini Benefo wakachiwemba communication. Nematambudziko baba Isabel nekushayikwa kwemwana uyu angari mwana uyu angakura sei? Mwana komana angari mwana anga turi kuma 11 12 years. Zvadaro mukoma KB mwana ashayika. Mukuru uyu vachibva kuti ndobva pabasa rekutanga kurwara kwemwana. Vangari munhu aitambudzika ukaona mwana akuchinja zvipatara zviviri anenge atogara nguva. So munhu aitomboenda kana kumurungu achikweretawo chimachi mari. Ende vanotopa vachizva kuti munhu ari padambudziko. Asi mari yaangakwerera yanga yasvika zvekuti pamari yake yepei zvanga zvaenderana. Mwana azofa zvikanzi bosi mwana wangu afa. Mwana wangu zvafa. Ndiri kukumbira kuti ndiwane rubatsiro rwokunotakura mwana kubva kuHarare kumusvitsa kuno chigomuviga. Angavigirwa ikoko nebaba vake ndiri mupenyu uyezve ndichienda kubasa. Kana reporting to the angel. Mukoma KB zvikanzi nabosi handikwanisi kukupa mari unozera kuti mari yako pane mari yandaibudisa mari yako yepei yakatokwana kare. Saka ndikwanisi kukupa plus futi uchida ndikupe rubatsiro iwewe ungatomboshanda dzimwe 2 weeks uchishandira imwe mari itsva iyi uchienda kubasa mwana ari kumochari. Kana watodaro ndikupa rubatsiro ndipo pauchazvinda kunotora mwana wako. Mukomana ari kushevedzera murume uyu. Nai bosi ndinoenda sei kubasa chitunha chiri mumochari. Vandinogara navo vamwe vangu chaivo munomu vasiri varidzi vemwana vanenge vakatobatikana. Yes. What about inini muridzi wemwana ndinoshanda sei? Vagari vepapurazi zvakare vaakutaura vanotaura vachiti zvepapurazi patiri kushanda apa tiri nhapwa chaidzo. Kana inini sabhosho ndiri ndakaenda pabasa basa murume kazhinji hapana pandinoenda kubasa kwangu ndichisiya mukadzi wangu uchimedzi ndachigara ipapo nokuti ndinemba yandiri kugara. Ndaenda pabasa pandiri mukati mekusevenza murume wangu sabhosho ndaenda kubasa. Mukadzi inini pachangu kana ndichigona kuruka musoro zvokuti ndinotoruka vakadzi musoro mwemusoro uyu ndinonzi hazviso zvamakavinga pano. Iwo murume kubasa mukadzi kubasa. Hapana nogara kumba mese ndoshandira inini. So vari kuchimba vachiti kukusunguka kwedu ndikupi baba Isabel? Ndikupi izvozvi baba vane mwana akashaya vari kupi? Kubasa. Vatori kushanda. Vanoenda kubasa. Shanda 2 weeks. But ndezvese kuti unosvika kugara akoga wokuti kana uchishanda nezvinhu zvinokuwadza unogona kungotokuwara. Uchishanda nemuchina chaiwo inokuwadza ega unogona kuoneka wafa nekuti njere dzako hadzisipa. Unoshanda sei une mutumbi uri mumba wawakabereka? Ichinoi. Kuchinoi. Beyond. Deep down. Beyond. Deep down. Beyond. Deep down. Emeliwo varoya vanapiro mumba iwe. Saka sevashandi vakambobatana here kuenda kumaunion anomirira kavashandi vanoshanda mumapurazi. Mukoma KB ndoda kutora imwe nyaya ndichizama kumira nevanhu vanonzi vashandi. Vashandi panzvimbo pese pavanoshanda zvinoenderana nemagrade avo kuti vari pagrade ipi. Kunyange mukasvika pavanhu unyizoona kuti ava vanhu ava vari pagrade ipi uyezve vanosvika kusvika papi. Vanosumuka here kunotaura kana kuti vanotya. Vanhu vanotosha kuti pachavo ivoka vanotobata umwe kuti ukangozivikanwa chiri une zvawaita iye achatenga kuti wakomana ngatimbogarai pasi
tontoita sei ndekupi anotosvika mumwe nomwe anenge ari pake izvezvo vari kungochema kuti zvakaoma. mangwanani mamuka seko baba namai marecha pari seko pasitandani pamasonzi tibate pa 0713938538 0713938538 munoti kudiniko neicho chiri kubva kakuchinhoi tobatsirana seiko nemurume uyu akashayikirwa nemwana bosi vari kushedzera kakuti iwe salari yako yakatokwana pamari dzandaikupa dziya saka huya uzoshanda 2 weeks anditika ndokuti ndikwaniseka kukubatsira ya zvakaoma kanyemba nabhozho ndinonzi Moses Loki mari iri kubviswa iri kudiwa kakuzvipatara kumaklinics ndiyo chiponda mutengo here mari iyo ndinonzi Moses Loki chiponda mutengo ndimweshona ya nganyazitiudza uri imari chiponda mutengo zvinorevei imari yei chokwadi mari yehuku ndeyei pachipatara wasere kuti huku mari yehuku vese madzimai kana kuti vari kuziva nezvenyaya iyi munogona kunge muri kupi kumabvuku ndizvo ichokwadi right tibatiye pa 0713938538 0713938538 motiudza paka Harare zvakare right chiri kuti kudini Harare pane kumwe kumaplots nzvimbo iyi mukoma KB iri kunzvimbo yaningati kuma Mandrey Park. okay kune maplots ariko ane manhamba pane patori nemakori paplot riripo plot iri rine misha inodarika 22 pamisha inodarika 22 mukoma KB hapana toilet hapana chimbuzi baba isabel matitani hapana toilet ndati hapana chimbuzi zvapasina chimbuzi kudaro vatori ne3 months vashandi vakuru vaudzwa kunzi marenzi akwira nenyaya yekuti toda kuvaka zvimbuzi asi patori nemakuru pasina zvimbuzi vanhu vari paploti apa kana iri mvura vanopiwa 40 liters pa 2 days hazvina basa kuti vangani 40 liters pa 2 days chimbuzi hapana pane ploti ripa next rakadyara magum trees ndo pakatokumbira vanhu vakatonzi munopinda imomo mumagum trees ndo mune chimbuzi ndo munoduka vanhu nguva inopinda vanhu mutoileti umu mumagum trees umu ndime kuti kana ukasimudza musoro haukoni kushaya kuti vabwavo zvichiita nekuti miti irimo yakura sei 10 euros and baba isabel munozoti mumagum trees ndio munofanira kakugara magreen members right chenzo baba pati yeko zvino zvaitika ndezvekuti zuva riri kupisa moto unotenderera Daniel Shiwiri Binifo wakachiwemba communication tikutuka nei saka ndiite seiko tinhimurani mukaseko mukoma wokuginda Goria Kelvin Mutairo chairman mushonga vakamona chimuti vari paziko pakuchenda ginda Goria mukoma KB iko zvino zvakazoitika inzwe machemero avo prazi rakatsva mukakamtirisi makapinda moto saka chasara chii kana ukaenda kachonjomara yes vanhu vanenge achikuona kuti uyo munoziva panogara vanhu hamukoni kusangana vehukama vana mbuya vana vazukuru ikunyange munhu akaita 64 years mwana ane 18 years haafaniri kutionerera munhu nokuti mukuru kwaari asi vese vari kunosangana magamtres ploti iyi ine mhuri dzinokwana kuita 22 pamhuri dzinokwana 22 vane mafamilies ane vana vavo kureva kuti vanhu ava vanogona kutopinda mu90 vanoshanda ipapa hapana chimbuzi kana patorina chinonzi chokuedzesera vamwe vangatogona kuita zvezvo kuti ukaenda manheru wochera woita wosiya futsira apo inzwai dzimwe nzvimbo dzinoshedzerwa outbreak yekorera izvozvi kutaura kuno kwatiri kuita saka urwere hunogona nekubata vanhu regai tinzwe vedare manzwa here icho chemuharare chepaploti pasina kachimbuzi right pane mhuri dzinosvika kana kudarika 22 saka vakatoenda kunokumbira panext ploti
pano pane magamuti ndo pavambomhanya vachipota vachienda kuti ase vachinozvibatsira ikoko, asi pakazopinda moto manje. Moto unobhebhaka Zvokuti ukafuna kuenda kachonjomara unenge uchitooneka kuti uyari apo. Ai kana ndinonzi mai pana ndiri kuno Tony. Chekuchinoi chinonzwisa tsitsi, bosi ngavanzwisise rufu neurwere Mwari anoziva. Paka. Iye araro zvakare but inobatanidza murewa. Okay. Nyaya iri muno muri yeZimbabwe ndiye kudai kune mwanakomana wababa vanemba muno muHarare akashaika achibvanza anofanira kuti anovigwa kwamurewa kumusha. Ndobva vamboita makwikwi baba vachiti mwana ngaavigwa kunoko. Veukama vakati munogonoendesa mwana sei kumbudzi ona mwamune kumusha kusvika vakurirwa nemashoko zvikanzi mutakure muendesei. Endi baba vane kumwe kutaura kwavakamboita kwekuti izvo ndaitokumbira kuti izvo mwana uyu ndimbomurarisa mumba mangu, asi pasina nyaya yakafanana nerufu. Mese muri zii zvenyu pani papedza kurara kumba kwangu vanhu mozozviita zverufu, ndingoda kuti arare kumba kwangu. Chitunha chake chondirwadza nekufa kwemwana uyu. Vanhu vakati kana munhu adai so tiri rudzi rumwe chete, atidi kukuregera uchiita zvimwe zvinhu zvinozotumukira mangwana. Ndizvozvo wangu mwana ndewako, asi zvisingaita zviite. Mwana chibva taura chibva aendeswa kwamurewa. Aendeswa kwamurewa pakaita mhepo yekuti vanhu vari parufu kusanganisira imwe kitchen yakatakurwa nemhepo. Zvinhu zvaingoitikepo zvanga zvizongodisturba kana kuti vanhu vachitaura vese vaingotoka kuchinjira mashoko, vanhu vakutotukana, vanhu vakutoita maoko, vakutorovana. Vanhu vari kumakuva cheko vachitochera, umwe akatokutwa nebadza kuda kutotemwa nemumwe munhu kubuda mugomba akabata badza roda kutima munhu. Kuti zvawataura ndazvinzwa ndiri mukati umu wanga uchiti chii anoda kutotima munhu. Zvinhu zvaingoitikepo zvasinganzwisiki. So zvadaro vachibva vaviga munhu zvikanzi vefamily munofanira kuti mugare pamwe chete titese titaure nyaya. Zvikanzi nababa ava ini ndikamira tigare tese, ndine zvinhu zvandinoita kumusha inini kuHarare, handingarambe ndiri kunoku nenyaya yerufu. Kana rufu rwapera vanhu vese sezvomuri vadiki kwandiri, uyai kuGokwe, uyai kuHarare kumba kwangu. Nyaya iyi yandiri kutaura ndiye kutafara kumabvuko. Okay. Iko zvinozvi date reko ranga riri musi weSunday rakanzi vanhu ngavaite sei, vanhu ngavauye Sunday, vanhu vachibva svikanzi ngatitsvage mubatsiri. Ndopa wakatsvaga mubatsiri wakatsvaga ro chiprofita. Ndobva svika pepa chiti ndoda kuti ndigoronda ndigotaura nyaya ikuitika chii. Ndopa patanga kutaurwa nyaya dziri kuitika. Ndiri kuona hongu vanhu vari kufa, asi kunyaya munhu akafa uyu ndiri kutoona sekutoti mwana uyu mutosenge matoviga pati pana panga aripo atoripo mupenyu, mwana akachengetwa. Ndio pakazotaura kunzi ndiri kuona pane anga achitoda mutumbi tagare nawo mumba make. Vanhu vachibva ngochikozo kuti angachikumbira mutumbi ndi baba wachona. Saka baba ndio pakangosumuka manje vachibva unobaya mubatsiri. Svikanzi iwo size yako une zvingani zvongama kumudira mvura vachiita sei anoshanda nawo vachizama zvavanozama munhu tiziva. Matauriro avo vanoti point atakasvika tanga takusvika nekuti chero kaisa ruoko panhombo hapana zvatanga tichanzwa, asi unosinzwa kuti munhu anenge akuita sei ari kuziya. No vanhu vakuti no amana anogona kutaura zvinhu izvi ndi doctor. Ngatitakure munhu aendese kupi kuchipatara ndokutakura munhu batsiri achipamuka. Batsiri zvikanzi ndikupi kwandiri, musati maenda ndiri kwandiri kuenda ndikukumbira tidzokere pamba patanga tiri paya. Vakudzokera kumba vasati vasvika zvikanzi no handichisinei kusvika ikoko, zvandanga ndichida zvatanga kutoita izvezvi zvakutoita. No vaiva vachitori chii manje, saka toita sei? Saka ndinofanira kuti tisvike but handifana kusvika nhasi, togona kutoraramudzira zvakare. Asi zvandanga ndichida kumba zvaitika. Hapana kuti maminutes wachibva fonera zvikanzi imba yababa iri kuita sei, iri kutsva. Zvandiri kutaura mhuri yeZimbabwe kumabvuku, ndiri kukumbirawo pakamhanya fire brigade 2 days dzapera idzi vachimhanya munzvimbo kuti munodzima moto. Ndio pamba pachona yeti kutsva kwakaitwa pamba apa haina kumbotsa masibhesasi kana mudhuri, dzaingori hembe dzaidise dzaiswa kusanganisira bhege rimwe rakapfuta moto zvokukandwa panze but rakaramba rikatora nguva yakareba richingopfuta rine moto waro. So
nezuro mandipa ndikuzwa kuti baba vakabva vashevedzera kuti mwana akandiuraya. Zvanga zvine basa rei? Mwana akafa inga ndi wangu wani. Chamakarwadziwa nacho vanhu chii? Baba kuti asingari kurwana njere. Makarwadziwa nei? Mwana akafa ndi wangu wani. Ko zvamanga makuta zvinotora munhu anofana kuuya kumba changa chiyo kuzodii? Makafirwa ndimere. Busy kumafonera wana baba munini na baba mkuru nevazukuru achivatuka. Akaronga nyaya kuti munhu auya pano wanzi inga takagara pasi tikawirana wani. Tawirana ndima kati mamukwanise kufamba uyai kuru tichibva tauya zvikanzi makapinzire munhu mumusha mangu. Vakuchinga. Asi munhu akanga atoinda. Kwa akatomukira munhu akutodhuze nechipatara. Akatakurwa achienda. Akati ngatidzokere patabva. Asi akatobvunza kuti tiri kupa singazivi. Asa mukadaro asati asvika kumba zvakara ndifana kusvika nhasi asi zvandanga ndichida zvaitika. Ndipo kwazonzwa foni kunzi imba yemudhara kuti iri kupfuta. So pari zvino asati tanzwa kuti kuta mudhara we vamwe vokama zvakare vati achidaro mudhara ye mubatsiri ngaadzoke zvakare apedzise basa nekuti paya hapana chaakaita takatozongobva neurwere hwake. So tamirire kunzwa kuti kune rimwe zuva here richaungana vanhu. Kukada zuva racho riripo mudhara ava vachabvuma here kuti vanhu vaungane. Asi iye ane mashoko akataura kuti haiwa hapachisina zviripo bhegi ratsva kwatsva zvese. Pakashaya munhu mwana uyu baba ava ndo vakashedza kuti ndiri kukumbirawo kutora mutumbi wemwana. Vati ndiri kukumbira mutumbi wemwana uyu umborara mumba mangu zvisinei nerufu. Mumboenda kudzimba dzenyu mangwana muzodzoka zvenyu muchiita sekuti vanhu muri parufu. Asi ndaikumbira zuva rangu ndega kungoti mutumbi wemwana uyu ndirara naye mumba mangu. Mumba manga muchitaura ndekuno kuhere kuHarare kuti kumusha. Aiwa vaida kuti vatore mwana vauise kuno kuHarare. Zvakaoma. Paitsva hembe dzababa paitsva hembe mumba. Hembe dzemunhu wese kana kuti dzakangotsva dzababa. No, hembe dzanga dziri manedze mudzimai wavo. Dzanga dziri mumba imomo zvaizva. Zvanga zviri mumba imomo zvaizva. Zvisina kuti mamboiswa hembe mwana asi zvanga zviri mumba imomo zvaizva. Mumba i1 room reka kuti imba yese. Aiwa. Imba yaita i1 room. Okay. Inoita sei ine wardrobe ina baba ava nemudzimai wavo. Ndio imba yaita chete. Imba hongu fabric yakashizwa nekuda kwehutsi wawanda. But maibuda moto maitsva zvinhu mubedroom baba vachete. Mu1 room. Muchitsva hembe dzababa nemudzimai wavo. Hey! Saka baba ava maonero enyu even kutaura kwehama vari kufungidzirwa kuti vakabata. Hama dziri kutoshevedzera kuti pakatotibvumira ngatiunganei. Takatoziva kuti zvinhu zvedu zvanaka. Nokuti kumashure kwese kwatinobva tichifamba tapererwa but munhu tinouya kubata ndiani? Ndiwo baba ava. Ndiwo here mukuru mumhuri. Ndiwo mukuru mumhuri. Musikana uyo ari kukumbirwa bonde nababa nyakubereka ngaudze tete hanzvadzi dzababa vake. Kumapurisa baba vanogona kungorohamba ma1 2 chete woyambirwa nokuti havasati vapara mhosva asi kuti ari kutodaka kupara mhosva. Ndinonzi Jimmy ndiri kunoko kumufakose. Kuri seko kumufakose nhasi baba Isabel chokwadi chataurwa nedare ndechekuti mwanasikana uyo akateerera kana ari kwamurehwa ngaende kuhanzvadzi dzababa anditika vana tete but ngafonere hanzvadzi komana hanzvadzi dzake kuti ngatimboendai kuna natete wosvika nyaya yotaurwa munhu wese aripo akateerera oziva nokuti pese apataurwa kunzi hanzvadzi komana ngadziudzwe hanzvadzi dzababa vana tete ngadziudzwe. Saka vese avo ngavaunganidzwe pamwe chete mwanasikana oita sei otaura nyaya yake. Asi mubvunzo wangu unoti apedza kutaura sei izvozvo ari kudzokera here kumba kunogara iye namai ake nababa vari mu3? Handiti panenge pane vanhu vachaudza nyaya iyi ndivo vacharonga ipapo kuti oita sei. Ichokwadi. Yes. Ngasanonoke nokuti izvozvo baba avo nogona kwakatoteerera National FM vachinzwa nyaya iyi wobva wati nyaya ndeyani ndeyangu. Unifort nyanzvi pakuita marufu emhando yepamusorosoro edzimba. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua rikiti bvu nasi makabatireko muri yeZimbabwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya dzandakabata pazuva ranhasi ndiri kufamba ndiri kutaura ndiri mukati mekuru mukati madziri asi muri yeZimbabwe rigandikudzei ndine nyaya yepachinhoi yagarisa vanhu vakawanda pasi. Mushure memwe murume anosevenza pane rimwe famu ari mukati mekushanda kudaro mwana wake akarwara ndokubva papurazi ndokuendeswa muchipatara chepachinhou urwere hwaenderera mberi ndokutakurwa ndokuendeswa mukati meguta reHarare. Aendeswa mukati meguta reHarare mwari vachibva tonga mwana achibva shaika nematambudziko. Murungu musevenzi achishevedzera kuti iye ndiri kukumbirawo tuso rubatsiro kuti mwana wangu ndikwanise kumutakura auya avigwe kuno kwandiri. Murungu ari kushevedzera kuti
andikwanisi kukupa rubatsiro ende chiripo ndechekuti dai watombotanga washanda dzimwe 2 weeks ndozokupa rubatsiro mwana ari kumochari murume ari kushedza kuti kubasa kwacho kunyangwe 2 weeks zachona ndoshanda sei mwana ari kumochari ndiri kurwadziwa ndafirwa nemwana pane zvimwe zviri kuseri zvakari papurazi ndine nyaya mhuri yezimbabwe yemukati reguta reharare asi nyaya iyi iri kusaidhi remabvuku eastville takadaiwo kune kliniki iriko iri kushevedzera kuti iwewe kana mukadzi aine pamuviri muchienda kunonyoresa pai kuti uzobatsirwa pane mari iri kubviswa inonzi yehuku pachipatara mari yehuku yeyi ndio zita rayo iri kunzi yehuku haina risiti haina painonyorwa iri mari yaunobvisiswa ipapo vamwe vanobvisiswa ma$5 mamwe ma$15 mamwe ma$20 pavari kuzosangana madzimai vari kutoona kuti mari haina kufanana asi zita rayo inonzi yechi yehuku mhuri yezimbabwe kana uchisvika paklinika apa unotanga wafona kuti ndiri kuuya unosangana nemunhu ari kugarira kugeti okay uchisangana naye kugeti wobva bhadhara $, wobva wapinda mukati apo uchipinda mukati manje $, iri ndere queue kana paine vanhu vari kupinda muqueue hausi kupinda muqueue uri kusvika chiro chii uchiskerwa uchipinda wobva pasi vasina kubhadhara $, iri vasina kubhadhara mari iyi vari kumira muqueue kana kunzi mozodzoka mangwana okay nyaya iri kuitika kumabvuku eastville iyoyo iri kuitika zvakare munzvimbo yemakliniki zvakare ari munzvimbo yeglenville kuglenville hakuna mari iri kutaurwa kuti mari ndeyechii unongomira muqueue mogara moshungurudzwa muri kuita ipapo ende munogarapo imi magariro makaita muti muri kumba kwenyori ende munogarapo buda imomo imboendai panze kusvika zuva dodoro mozoya mangwani pakaita kubvisa mari chete ari kupinda chiriwa pasi vanozoona namagariro vakaita ma1 pane vanenge vapiwa matipi vari ngobuda chete vabuda chete imimi musina chamaita ndiminenge muchikoshungurudzwa muchingotenderera pakliniki asi nyaya iyi iri kunetsa kumadzimai akazvitakura kunyanya ndokuri kupiswa vanhu ava zviri kunzi bhadhara mari yehuku bhadhara mari inonzi yehuku so kana ukazobatsirwa pachipatara apa mari yayi hapane pairi kushanda here aiwa iyi ndiyo kuti wakwanisa kusevhwa uyezve kana usina kubvisa mari iyi waramba uchitenda runoko chiro chishungurudzo chimirira havo uchienda pane vashoma vanotorwa ivavo kana usina kubvisa mari iyi uri kuzoshedzerwa ambulance unonzi tokushedzera ambulance inokutakura kuti uende chipatara chihombe kumberi pasina zvavaita hauna kusiya mari yehuku hero basa minister wehealth and child care Dr. Douglas Mombeshora inzwai munzwe zviri kuitika kupi kumabvuku pamwe chete nana Glenville muhararo vanhu vari kubatwa nekutsi kweruoko vari kubhadhariswa mari kana usina kakubvisa chioko muhomwe hapana kurapwa kwauri kuitwa apo munozviziva munhu anonzi munhu akazvitakura mukomakeri yes vakadzi kana vakuma 7 8 9 months munenge nemurwere cheshe akanzi pano pamagarapo pamvuri ndewenyori endai pazuva wobva pazuva ini ndio munzwisa mukadzi akazvitakura tinawo madzimai ishokwadi ndo murwere wedu wokutanga zvakaoma ndofunga hurumende ichapindira kuti ipedze dambudziko rakatarisana nevagari vemuharare ichokwadi muri yezimbabwe